Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Yes, I hope and I believe kuti makave neweekend yakanaka ende vana vapapa musazvimbe. Tinouya neinformation sezvairi tongokanda kunakirwa nayo kana kusanakirwa, izvo zvazvako izvo, but pane vari kunakirwa nayo ende pane vari kufara nayo, saka musapinde nemwoyo. Musanyanyoda kudhipisa. It's just content that tichicreate handiti tichikupai kuti muone zviri kuitika, kuti muzive zviri kuitika. Manje ndoona zvanyu macomments enyu munenge makuzoda kunyanyodhipisa kuti daiso nekudaiso, but ayo hazviita semvura kunaya izvozvo. Comment yako haitita sogadzira content, saka ndangoti ndingopfuurawo nemo zvangu ndichienda kwandiri kuita sei kwandiri kuenda handitika. Saka kana ungasati waona video raProfet Miracle Paul pataitaura kuti zita rake ndiani mukomana uyu, nekuti zita rake hariwanike paindaneti mukomana uyu repachitupa. Takaritsvagiridza tikariwana, tikauya nawo umbowo tikapa vanhu vakazvionera. Enda unoona video iroro riri panapa handitika. Aiwa mukoma.com vaimbori vachisungura kudhara. Vanhu vari kuita nharo kuti TB Joshua anga ari munhu waMwari, ndiri kugadzirirai video renyu ndoyanaro panapa. Mozvionera mega aiwa TB Joshua uyu kubva kudhara achipomerwa mhosva dzekumbunyikidza kodzero dzevanhu, dzekubata vanhukadzi, chibharo, zvekushandisa mushonga. Haisi secret iyoyo, saka iwe usade kukecha. Usakeche, because we are here to entertain, we are here to pass information, but one thing that we will never do is to come with false information kwamuri, nekuti toto respect nekuti chi muri vanhu vedu panapa handitika. Saka nyaya ndikufamba nayo zvamanje inyaya yemukomana ari kunzi Mutengesi Mukuru senzo Tshabangu. Pakaipa seku ndasamboziva kuti mbavha dzinotya kubirwawo, vatengesi vanotya kutengeswawo. Senzo Tshabangu mushure mekunge Sikhala aenda kuGeneva Summit ataura mashoko akataura. Kana usaona video iroro riripo panapa, Tshabangu haana kuzofara nazvo. Amba ataura kuti Sikhala is a sellout, mutengesi. Iro screenshot irapo. Sikhala is a sellout, mutengesi. Mawanika. Saka panapa ndati ndikuverengerei mashoko ataurwa naTshabangu achinyomba Sikhala. Mondiudzawo mucomment section kuti wamunofunga kuti mutengesi ndiani between Senzo Tshabangu and Sikhala. Handitika zvikanzi naTshabangu, instead of teaming up with fellow Zimbabweans in the fight for a better Zimbabwe, he finds comfort in the wings of Zimbabwe's enemy. This isn't good politics. Lies have short legs. Ndo mashoko aTshabangu aya achiudza Sikhala kuti atoenda mumaoko emhandu, ombatonzwa kunyatsodzirwa ari mumaoko emhandu. Habiri kuti ari kuzviita sei mukomana uyu. Hanzi hadzisi politics dzakanaka idzi. This isn't good politics. Mamunzwa Tshabangu achitaura ega, ndo mashoko akaya. Hanzi lies have got short legs, have short legs. Manyepo aende kumberi, apfuuride kumberi, anongoti dhadhadha mbichana omva aguma. But ngatimbotarisa iye nyaya yemukomana uyu, iye Tshabangu, dasati aenda kune vamwe vesa. Haana kutengesawo here mukomana. Akarikola maMPs akawanda, tikazomuona akuyakuye. Hatichataure zvedu mazita, but takamuona akagara kuyakuye achidya nevaya achiita zviya nevaya. But nhasi iye akutaura kuti hanzi Sikhala atengesa.
zviriko here zvinhu zvakadai so siya comment mucomment section wotaura kuti unofungei nenyaya iyi handitika yekuti Tshabangu hameno ikoko ari kutaura kuti Job Sikhala mutengesi. Waunofungewo kuti mutengesi ndiani between Senzo Tshabangu and Job Sikhala? Isa comment mucomment section because mashoko andakamataura zvangu panapa kuti nespeech iri kutaurwa nemukuru iyi kai mawana kana usina kuona video iroro ena unoona video iroro wozvionera wega handitika. So ndo nyaya yanga tingofambira naizvo manje yanga ndauya kuti ndikuratidze kuti ndo zviri kuitika, ndo zvakaitika paweekend panapa vanhu vachipopota vachinetsana and vanhu havasi kufara nemukomana Tshabangu. Aiwa inini ngo ndakasangana naye akandipawo kaheta akati chimborova mufana wangu but aiwa isa comment mucomment section wotaura mafungiro ako wotaura maonero ako. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, do this bye for now. Ngasanga name video rinotera.